Yes. Oyo waupo. Juma kana watora wako mana. Zvakamira sei? Maswera sei Sekuru? Aiwa, ndaswera zvakanaka kuri sei kudzimba kuri right. Tinoziva kuti nhasi maswera kumapurisa ekuglenrock neshoko rasvika rekuti kune mbavha dzakazvikubirai dzabatwa. Saka Sekuru toda kunzwa kuti masvika ikoko zvanzi nemapurisa zvakamira sei? Right, mapurisa vari kuti zvoni vakomana vanofanira kuenda kukoti mangwana. Vari kuti zvoni kukoti vanofanira kuti vaende ende uyezve vanofanira kuti kune vanhu vakatora mari mumafoni vachimira maripoti because vane nyaya dzakawanda, maaccounts akawanda emhosva dzavanga vachiita kumashure. Saka muchitaura muchidza vachitorerwa mastatement mapurisa, mbavha idzi dziri kuti dzaiba sei ende dzakatanga rini? Mbavha idzi dzakavhura Facebook account musa 22 February. Yakanzi Sekuru Kanengo nasekuru Tashu nasekuru Kafera. Saka vaingotera matingi tabudisa maclip edu vachikandawo maclip yavo 22 February 2022. Okay. Saka yane gore netuma 12 months. Saka uchimidzi takasvika ndingauti 2 years. Saka vakabvira kudhara vachingoita saizvozvo. Saka chakazondirwadza mani ndakamboendesa ripoti kupolisi. Vakanditi nini imimi masekuru hamusi mabirwa. Ndichikonze kuti imi hamusi amuvhurise kesi. Panapa kuti imi hamusi maita sei mabirwa. Because tochida munhu anenge akasenda mari ndiye anenge achiti ndiye atingi chiti mbavha. Ndiye anenge chiti kuripota. Saka chakazoitika ndechekuti chakazondirwadza manje musi zvangu ndikutenda kubasa ndikusenda Sekuru mari yasvike ndikati wasenda papi zvika ndasenda pana petrono yadhuwe imwe yacho mumwe wacho bvafona zvika ndasenda pana mutulisi mwe ndikati wo ndiba ndati senda nemadetails acho akusenda madetails acho pandakatozoona namba dzangu dzichitupa ndodzatorapo ndodzotoshandiswa kutosendesa mari natogadzira chitupa changu chikanzi Kanengo. Saka uchimedza kuti kana muzukuru kusenda mari anongoona chitupa chakanzi Kanengo obva kuti ashonda kutosenda Sekuru Kanengo saizvozvo. Saka ndikabva ndaenda nokumbirawo pasi vadzimu ndikati no hatingaregere zvinhu zvakadaro vandasabute pasi vandaita chivanhu changu vandangumuka umwe musi vandangoudza mapurisa ndikati no munhu watiri kuda ari kuBeitbridge ndokune munhu wangu zvika tingaita sei kuti mbari ndikati itai so ndapa motikari sho akaenda watora nezuro akauya nawo. Saka pane mwana sikana 1 ane 20 years ndiye petrono yadhuwe wacho. Saka petrono yadhuwe aingonzi ainotoroswa mari achibhadharwa $5 akana munhu akasenda $300 iyo baropuwa $5 waipuwa R20 yekuti ainokwira kombi achibva kumalocation achina mutown waipuwa R20 R10 kuenda R10 kudzoka. Then apedza atora mari kana inge $300 kupuwa ake $5 awaita basa. Saka vairova vakarowa vanhu vakawandisa kuSouth Africa muno muZimbabwe vamwe mai kuSouth Africa vakatonzi namuturisi zvikanziwe kuti zvinhu zvako zvikufambira zvakanaka bweresa nyama ingobwera ngobuda toro pambichana wobva watanga kudya nyama yekuti mavhimbi akapera akadyiswa nyama mbishi yehuku isina sauti. Saka inini kumashure ndakambotaura naye marimwe zura ndobva andisendera message kuti Sekuru iye zvino sofa ndakuda kuita sei ndakuda kusiya. Vatatomuti iwona iwe hauna mazuva akawanda iyo ndikukubata panyimanje
zvikanzi Sekuru niwe mufe makandibata ndafa zvakaita saka nhasi ndazomubvunza kuti ko une nharo here zvikachinzi Sekuru chowani mandibata saka toita sei zvikanzi Sekuru nawe chikumbira kundiregererewo ndikati no ini handikwanisi kukuregera chikunzi tauna kubira inini mari wabira vazukuru vangu nekunyangadza zita raSekuru Kanengo saka vari murodhi vari kutobva kuBeitbridge vari murodhi vari kutobva kuBeitbridge umwe musoja ari kumilitary police akunga atosendawo mari yake inoita $120 vatofona zvikanzi achitofonera vazukuru vayo vana Mbavha dzedzi ana Mbavha ana muturisi zvakachinzi mari maiona zvikanzi vatodawa nemapurisa zvikanzi kutoti mari ona vanhu vava tudzitore Mbavha tatovabata situtore mapurisa zvikatore mapurisa zvikanzi munhu atobva kugokwe ende unoona chinorwadza ndechekuti munhu anosenda mari abatsirwe munhu wacho ubva angoita zvinhu zvekuti handinyaso zvinhu zvese chichinyi chimboitika ipapo atora mari kuti azoapa kana patient kana kuti azomubatsirawo hapana saka ndo nhau iripo mafambiro akuita nyaya saka nyaya iyi iri kuenda mangwana kucourt ende vanhu vabatwa pamaakaunti pamubatira ndazvachitora neakaunti yaSekuru Kanengo Sekuru Tazvina Sekuru Kafera hanzi tinokomuniketa sei nevazukuru right zvavanoita mani chekuti pamakaunti aya yavanayo yesa vana akaunti yaSekuru Kafera vane mafoni 15 mafoni yavanayo ende nhau iri apa ndeyekuti nhamba dzavo dzefoni havanai number 1 vane manhamba akawanda asi ivo asi vakaregista manhamba vanongotenga maraini mastreet vachingoshandira vachingobhosha vanhu emustreet anenge ane masita evanhu ane masita evanhu anenge asina munhu wacho anenge angotenga hamene zvonoitika kumaikoneta tachitokumbira kuti veikoneti please kana munhu akayazotenga online nefoni ngaatenge nechitupa chake vachingotsikana kuti zvochokwadi chitupa chicho ndechake diere chikonze kuti vanhu vari kubirwa ende handisi ndega ndiri kubirwa vakawandisa vari kubirwa mabhengi vari kutorwa mari saka vakomana vachitaura nemapurisa vaita isusu pakutanga takazoona kuti tingaite sei vakange vaisa mapictures emanigerian aya vachibudisa zvimari vachitinorembesa mavhidhiyo emari yaya vachibudisa mari saka takazogara pasi patazotsvaka kuti un'anga iri kupisa pazvino ndeipi ndobva taano munhu ari kupisa sofa ndiSekuru Kanengo saka ngatiendi kuna Sekuru Kanengo ikoko Sekuru akabudisa mavhidhiyo yobudisawo udownload woisa clip kwavo omwe paFacebook ndozvangu vakuita vakuti ndo Sekuru Kanengo saka vaishanda vari vangani matoro arikuita vanzi vaishanda vari 4 asi vaishanda vari 2 nditi saka mumwe nemumwe anenge ane Facebook page yake uye anopera na 119 umwe inopera na 42 imwe inopera na 32 mafacebook page yavo ngavanayo saka zvanga ari mafacebook page yavo vaingoti vaishanda vese asi but upside akakanda clip rakanaka makripa tanga akanaka wana kakubudza kunoona mapeji aya vanenge vakumhanyira ikoko vakunoti Sekuru ndoda kubatsirwa nhamba dzenyu vanenge vakaisa pascreen imi makuchifona ikoko makutotaura navo vakutokusendesai mari zvavaita kuti vakakusendesa mari unoti munhu anenge akunesa vaibva mupa direction yekufidelity kuti aimuchende yekufidelity makasvika pafamily city modzika ipapo moenda kunobatsirwa Sekuru Kanengo vaitoti unouya ndokubatsira kumba pavanenge vachiuya vachibva vaya kuna Sekuru Kanengo chacho wozosvika kuzonzi mari ndakasenda 150 ende mari yavo vangasina basa kuti munhu angoti ndine $20 kana $10 kana $5 vaite kuti senda saka apa ndiri kupa yambiro kune vamwe vasara nekuti chidzidzo kune vamwe zvataida mapurisa vazotirambidza kuti hatikwanisiri kuti tivatore mavhidhiyo vatirambidza ndichikanzi mutemo wepolisi hautenderi saka tachingoti mangwana kana mimana venewsnet vanofanira kuti vaende vachindopinda mukoti vachiona mbavha dzavo dzavakabira mari vachitarisa kuti ndo vanhu vaya vainetsa vaya ndo vanhu vaya vainetsa here vaya saka ndo zvatikutarisira saka kune vamwe izvezvi kwatitoita kokuno vatitori panzira iyoyo yakafanana neiyoyo kupota achibira vanhu mamafoni achivanyepera vachidi kugara vasiyana nazvo zvinosungisa unoenda kujeri hanzi mati vaishanda vari vaviri vese vakabatwa here vanhu vakabatwa vanhu vangani mbavha chadzicha dzaita zvemafoni 2 mumwe wechi3 abatwa munhu wekutumwa kuti kana ndiaingoiwa aisirwa madetails mari yake mumwe wacho ari masvingo akasara
munhu aingotumwa nzi Petros aingonzi right isa namba muzukuru Petronella ndainzi ndogogo Kanengo kana ona zvinetsa kubva kunzi ano ukaona gogo Kanengo wacho baba 20 years 20 years vaingoti kana vaona kuti zvanetsa kunzi ini ndiri busy ndirimbopinda ndiri mudare saka iwewe ndakupa madetails yagogo Kanengo obva anosenda yakanzi Petronella Duo zvakare uyu Petronella Duo aizi hongu Duo ane chitupa chaishandiswa kusendwa mari achizopiwa akakomisheni kamataura ka $10 kana ka $5 aiziva here kuti vanhu vanokushanda navava Mbavha kana kuti zvakaitika nezuro mapurisa anzi Petronella uyu munin'ina wake aidana na mutulisi anova rasta ndiye mutulisi waidanana naye saka paigara mutulisi Petronella yanga asingapasiya saka zvakaitika nezuro manje ndofunga tadaro tagara pasi tobva taona kuti ndingaite sei ndobva kwaya mumwe muzukuru anoshanda kuteachers college kana Sekuru ndakabirwa $40 yangu but ine mari yangu ikundirwadza but ine so far ndisina mari yekuti inini ndinotora mari yayi tobva taenda kumukuru kuheadquarters vatanoreporta taenda kumukuru kuheadquarters zvakachinzi no zvatachiita ini muchisendai mari mosenda makaisa doubles takuti Petronella kuti mari yagone kuitora isusu tobva taisa vanhu vedu vepolisi vekumukuru vaya tikwanise kuvabata ndofunga takabva taita saizvozvo saka Petronella ndiye akatanga kunobatwa nemumwe wacho mugiant uyu sitake ndatikanganwe zvake ndiye akatanga anzi Alan ndozita rake ndiye akatanga bhozi Petronella paakafonerwa achinzi mari yapinda bhozi zvavaita vanhu chekuti vaishandisa chitupa chaPetronella chete ende chitupa chaishanda ndechake zvechokwadi but nawo yainge ichiitika ndekuti namba dzefoni vaingotora namba yefoni yaMbavha yaAlan isina zita obva tora chitupa chaPetronella obva tora namba yaAlan obva wazvisanganisa saka message yaipindira mufoni maAlan anditi Alan ochibva afonera Petronella kuti ndichenda unotora mari message iyo saka iye paakabva anzi handina mari akabva apiwa $20 kanzi enda ndichateera saka pavakafona nezo zvikachinzi Sekuru vachiti muzukuru tichiti Sekuru zvikachinzi mari yenyu mimi haina kuita sei haina makanganisa kutumira double zvikanzi ndagadzisa mishenda yemukombiyuta chiti munosvika munoita sei tatogadzisa kudhara kuno saka musikana uyu paakanosvika Petronella achida tanotora mari alama ikabva yachembozi zita rake ranga ratipa kudhara varangonzi kwe ndobva anzi mira apo timbogadzisa zita kuti kutogadziswa izvezvi mapurisa akabva kuno karabva asvika vanobata Petronella zvikanzi nani zvikanzi nauyu vanobata Alan zvikanzi ime ndikudze chokwadi inini handisi ndega ndine mumwe wangu mukuru anova mutulisi zvikachinzi handei Petronella abatwa kubva anobvunza kuti tudzi vanogara mututsi unopaziva zvikanzi ine handipaziva zvokuti Petronella panogara vakomana yahaatopaziva akatopaonawo nezuro muBeitbridge imomo ndobva vatusumuka vese ndokubva vatoenda kunotora mambo anova mutulisi ane nhamba dzinopera 99 ndo dzavakazonotora nhamba dzacho ndokuzounzwa kunoku vasvika kunoku vari pakati perodhi vari kufamba vazukuru vangu vachitokanda mari vazukuru saka mafoni 15 aya anenge achisiwa matare ndi anoswa matare vakaona kuti iri rinenge rakupisa bhozi zvavaita vaita vakakandirwa mari vakaona kuti munhu akuramba achifona robva rabva kukwashuwa foni ye robva raiswa paside rosenderwa futi vaitoti kana vakasenderwa mari nemalainzi avo muzukuru wakatora namba dzedu yakahekwa wakakwanisa kusenda namba vaitogadza futi confusion futi kuti wakasenda mari apasiri pakatopa madetails chaichai muzukuru ubva asenda ndo zvanga vachiita ndivo here zvakare ivana mutulisa vane manhamba ekusouth africa zvakare kuti vanozotumirwa nemumari ndivava ndo vane manhamba ekusouth africa vane manhamba ekusouth africa Sekuru Kanengo wana namba ekusouth africa Sekuru Kanengo vanogara muno muZimbabwe saka ndakawakuzoona wakuzosendawo mari kuSouth Africa amene unongone shairo kubirwa kune mhepo dzekumusha kwenyu ndofunga dambudziko roye rakaramba richiitika sitaka ratataura kuti no vazukuru musasende mari panhu pamusina kubvira maita video call
muchida kusenda mari isa video call but iwo vairamba kusana video call vasukuru aingonzi nemunhu edambudziko avo akutongofona wakatombofona papa munhu ndikuisa video call unzi sekuru video call andisuda vona kuti ndisaka muchibirwa. Kune vazukuru vari kuona zvinezvi vakatumira mari kunana mutulisi vava kana kune mamwe manhamba kana vamwe vazukuru vachiri kutone confidence yekuti ini ndakatumira mari kuna Sekuru Kanengo asi kubva pavakambotora mari Sekuru Kanengo vaya vachida kundibatsira mumatara angu mungavape advice yekuti zvifambiswe sei? Icho chokwadi inini pane zvosofa tine dambudziko riri kunoko. Dambudziko resu rakamira rakadai nderekuti mafoni edu isusu kunyanya foni yangu ine more than 4,000-5,000 or 10,000 vanhu. Saka dambudziko rinochitika nderekuti munhu akandifonera kana akasenda mari ndogona kumaka zita rake ndonyora kuti Muzukuru Nhengi. Pandinopedza almost 30 minutes chini chezomupindura nguva dzakati zita rake rinenge ratofutiwa futi ritoenda kumashure but ndozomutsvaga ndichizovafonera ndichizotaura nawo ndichiti izvi ndakutumira mushonga izvi ndakudai vamwe ndavatumira mushonga vamwe vanganonokerwe vamwe uzonza kuti asi kuti ndini gold extend yangu yakaita ndakuita zvakati. Saka advice ndeyekuti vese vaitumirwa vakatumira mari mufone maSekuru Kanengo ndoda kuti mufone muchibvunza kuti sekuru mari yemakaiona zvechokwadi here ndimo wandakatumira zvechokwadi here tichitaura tisine video call. Saka ndakuchiti nini musi weMonday yatiri kubata iyo iyi ndopa tichaita mavideo call nemunhu wese ndomukana wandichavapa. Saka Monday ndosaka kuti vanhu vazhinji vari kubva kunze kwenyika vari kuuya muno muZimbabwe vamwe vari kubvawo nzvimbo dzakasiyana-siyana kune kwakazara. Saka ndichambotomanje ndomborovha ndomboclear vanhu vari kumafoni vanotumwa mushonga tovatumira mushonga kune DHL ndiyatotumira nayo vanhu vararame vapore. Ndikuona zvakare sekuti chitupa chenyu ndiwo chimwe chakachitoshandiswa nana mutulisi pamari izvi ende kushandiswa kwechitupa chenyu ndokwanga kuchipa confidence kuvazukuru kuti vabva vati ndatumira chitupa chaSekuru Kanengo saka rega nditumire mari ikoko. Chashandiswa sei chitupa chenyu? Inini zita rangu chazita kuti Sekuru Kanengo izita remudzimu inonzi Jimson Nyasara ndozita rangu. Saka wakaona chitupa chakanzi Kanengo zvisirizvo. Saka iyo vazukuru zita rangu ni Sekuru Kanengo but chitupa changa chakagadzwa chenzi Kanengo ndozita rangu navarizivi. Saka zita rangu nonzi Jimson Nyasara ndozita rangu rikuberekwa naro ndozita riri pachitupa. Saka Sekuru Kanengo izita rasekuru unova mudzimu unosvikira pandiri. Saka chitupa changa chakagadzirwa kunzi Kanengo kutoti kana munhu akaona kuti asiwa ndiSekuru Kanengo anobva afara kuti ndakuchitumira mari nekuti ndikanengo. Tichitedza kuti sekuru tichipedza tamuna December vazukuru vakawanda vanenge vachibva kumabasa nguva muno muZimbabwe vamwe vanotovhara svundu ratakuenda muChristmas vamwe vozovhura kana kutanga kwecount second week yaJanuary vamwe vanenge vachibvawo kunze kwenyika ndonguva dzavanozoona hama neshamwari dzimwe ndizo vari kutofona vachiti nguva iyi ndinokwanisa here kunge ndichiona sekuru paChristmas tichitasa zero reChristmas nereNew Year muchanga muchishanda sei sekuru? Vazukuru vabva vaziva kuti sekuru vanenge vari kuChristmas kana kuti zveChristmas hakuna sekuru vanenge vachishanda. Chinhu chekutanga dare rinonzi Sekuru Kanengo idare hombe chipatara. Izvezvi makabva panapa vaRobert mukaenda paRoyal Hospital musa 25 December vanenge vakavhara anenge vakavhura. Saka isusu hatisi kuenda kuholidays nekuti dambudziko harina ofu ende matambudziko haana zororo. Nditi matambudziko anongouya nguva nenguva ende dambudziko narichiuya kari rinongouya rakangoataka chira harina basa ranzi nhasi kune ofu kati nhasi anzewo wazorora. Ndesaka muchiona kuchipatara kwedu kwakawanda madoctors nemanesi kuti vanongochinjana kuti Monday to Friday to Sunday hapana munhu anonzi arovha. Mukaenda nhasi unoona kuna nesi Nhengi ukaenda nhasi kuna nesi Nhengi doctor chachaye abude anamba ari pabasa. Saka isusu hatina ofu yedu yatikatoita Christmas yedu ndimuna November.
saka basa tikuendera mberi isusu chikuti tingozokushanda 20 December kuitira kuti vanhu vanazombokuonawo tozongobudawo kuma 33 tapedzawo basa atite because izvi so far vanhu vari kunze kwenyika kuna na America, South Africa, nyika dzakasiyana-siyana ndongo yari kuuya ndongukana vanokwanisa kuwana saka ndongukana vanoda kuti vaidzokesa zvomusha matambudziko anenge achinetsa saka ndongukana wacho Vasekuru vakabirwa mari vachitumira kuna Mtulisi Muve naPetunela Dhuvi naAlano chakadaro vangaite sei kuti vakwanise kuzotawo kumapurisa akuita nyaya ndamudzi kuripo nderekuti ini handisi kukwanisa kupa namba dzemupurisa akuita nyaya chandokwanisa kuita ndechekuti vese vakabirwa vese munogona kundifonera sekuti ndakabirwa mari then ndobva ndakupai nhamba yomupurisa ari kuita nyaya iyoyo muchimufonera muchitaura naye anokurekodhai mastatement muri koko pafona kuti ndakabirwa mari yakati ndakabirwa mari yakati nokuti apa so far vanhu so far vabatwa vanova 6 ndo vanhu vabatwa but ndikuchadikuzana chekuti vanhu vakawandisa vaitumira mari vamwe vari kunze kwenyika matamba tusaka vafonera havana tinokwanisa hedu kuita se vabata asi ari kubvumere nyaya dzake kana kuti ari kuramba usimba Mutulisi haasi kuramba haabvuma ati Sekuru ndagutsika kuti muri Sekuru zvishuwa Mutulisi haasi kuramba ari kutobvuma mhosva yake dzese kuti aiwa isusu kuti titange chinhu ichi takachitanga 22 February ndobva matangana takaita takatanga taona kuti isusu kuti zvinhu zvibudirire takanga tichimboisa mapictures yanzi vanoda mari dzekuromba ma-Eastern ban saka taiisa vanhu vachiuya vaiva 1 saka takazogara pasi patazona kuti isusu zvinhu zvedu asi kufamba zvakanaka kuti mari yedu iwande tingaite sei ndopa akaona mavhidhiyo aSekuru ndobva atanga kucreata gurupu ravo ndobva atogadzira gurupu iroro kusvikira up to now nanhasi sofa asati radhilitwa saka rakamira soumbowo rekuti rinofanira kuenda kukoti ndokwatichazodhilitwa ikoko aya maita basa Sekuru awa ndinotenda